Turikupita pachirongwa chinogadzirwa neLive Sound Studios International. Ndakabata CD remukomana anonzi Terrible. I call him Terrible. Mushinda wezwi rakazimba. Igomana refu. Ndova taitaura kudhara kuti vana toro. Mushinda nedamba refu rake riri kupisa semoto wegasi. Hey, hanzi yarira ngoma. Terrible, shaura. Mutambiro wake amai. Mutambiro wake zenge ngozi. Mutambiro wake amai. Mutambiro wake zenge shari. Mutambiro wake amai. Mutambiro wake zandisheka. Mutambiro wake. Unoziya kuti kune mamwe matambiro ekuti unoti ayi munhu yane maspring here uyu. Kamutambiro kacho kunga akagarwa akakambo kanonzika mutambiro kubva paalbamu yacho iyoyi inonzi yarira ngoma. Tarira uone ndadigitira manya nemukombe wetu manya nemukombe wetu manya nemukombe wetu tarira uone ndadigitira manya nechirongo wetu pamba nechirongo chetu manya nechirongo chetu wa pamba chisigana manya nemukombe wetu pamba nechirongo chetu manya nemukombe wetu pamba Hanzika mutambiro kubva padamba refichaija raTerryboy rekuberekwa naRanze Rufigio Terence Wata. Mfana akazvipengerawo zvake uyu aite kunge ari kutanga iwe. Shaura Oma nditakure ngoma tiende kumaremoga ngoma iye Oma nditakure ngoma tiende kumaremoga ngoma iye Tirori bazara ndakadai tirori bazara ndakazarura tiende kumaremoga tingwe tirori bazara ndakadai tirori kubva pasi pezwi rangu hanzi kumarimuka ndokaonaona vasikana vakomana nevarume nevakadzi chembere neharawa dzichitamba iwe dzichidzana dzichirova huruva ichipumbuka iwe tati iwe pakaipa mtara. Tirori bazara ndakadai tirori bazara ndakazarura tiende kumaremoga tingwe tirori bazara ndakadai tirori bazara ndakazarura tiende kumaremoga tinaenda kumishandedu saka ndinge mwari wangu tiende kumaremoga tingwe saka ndinge mwari wangu apa Terryboy ari kuchema kune muziki hanzi ndiringei kumarimuka. Kumarimuka unosangana neshumba mbada dzinoda kukubvarura saka nondati Jehovha vakuringe vakuchengete. Rega ndikande kajiti hanzi kwirira mukomo makumbo kwirira mukomo satsike kwirira mukomo manyoni kwirira mukomo satsike kwirira mukomo mamoyo kwirira mukomo sende kwirira mukomo mabofu kwirira mukomo satsike. ndaiona kachitambwa aka kanonzi kajiti vanokati chipanduru pamondoro apa iwe wozodeiko naiwe panenge pachifiwa mdara aye kwedu tinoitamba ngomaka tinoitamba embande kwedu ngomaka naitinge yarira sunzamasa kwatira tiende feli aye kwedu tinoitamba ngomaka tinoitamba embande kwedu ngomaka naitinge yarira sunzamasa kwatira tiende teri Aye kwedu tinoitamba ngomaka. Apa Terryboy akakabatana na Rebecca Chawala machirova chibhanduru jitiwe inonzitsika mwanatsika apo hanzi mwanangu chawawana batisisa dzimobega iri mwanangu inini baba vako mwanangu akakurire munamo inini mai vako mwanangu uyu musamo wemhande unorwa pamasvingo apa iwe kana uchidzanwa nechembere nemadhara iwe ndopinza mudariro hanzi rudo rwedu rudo rwako mwanasikana akoneni mwanasikana naruve rwatsekedza nechumwe chakuona riniko rudo rwako mwanasikana akoneni
rwetsekedza nechungwe chakuona riniko. Pane vamwe vatozoona vachidanana kana mumapaki umo. Tinoona anonzi malove birds mtara paka ibaiwe. Opo, tsika mwana tsika. Rudo rwako mwanasikana, akonani mwanasikana, haruwe rwetsekedza nechungwe chakuona riniko. Rudo rwako mwanasikana, akonani mwanasikana, haruwe rwetsekedza nechungwe chakuona riniko. Uchidzinzwa dzakakwenenzverwa kudai dzinobikwa ku Live Sound Studios International. The best music of Poto Huru. Yarira ngoma. Baba yarira, Jerusalem yarira, Tinungu yarira, Waitama nayo ngoma. Baba yarira, Jerusalem yarira, Tinungu yarira, Waitama nayo ngoma. Yarira ngoma kuvona Terry Boy. Ndirikuzwa pairo hwadezi apa. Hey mumutara hey. Sika mwana sika. Hata iwe. Simuka. Sika ipapo. Pasitira ndakabata ndirikuona kuti Dalanoza ndo vanga vakabata muchina. Chatsuka. Kana warifarira namba refu ichairi kufauna Terry Boy. Hanzi yorira ngoma. Tibate pa namba dzinoti 0737 867 574. Tangara kuutapirirwe mdikani Christmas boy.